Nyoka yemabhunu yodedzera kuti vese vakapuwa mota naSewicknet ngavadzidzosere, including Japreza, vana Killer T, the list goes on. Hanzi vakadzi dzigarai nadzo zvenyu. Now tiri kutaura izvi zviri kuitika. Dzorai motikari idzodzo with immediately. Japreza, dzora motikari dzauka, enda panearest police, enda unosarenda motikari dzepolisi. Zviri nani motikari idzodzo polisi imboshandisa dzisati dzaenda auction, ngadzitengeswe motikari idzodzo, mari idzokere kuyealth. Muri kunzwa? Japreza, enda usarende mota dzaukapuwa naChivhare. I'm sure mazvinzwira mega zviri kutaurwa nenyoka yemabhunu yaendera mberi ichidedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Mota idzi imari dziri kubirwa nyika, imi muda kugamuchira. Ukatora ukadziya moto wembavha newambavha, aenderera mberi, terai munzwa atidedzera kuti dzoserai munodzisiya mumapurisa, otherwise munofa panapa. Kuti Q2 endai mutaurire vanhu vakapiwa naWicknet Chivhare motikari kuti dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Kana wada kufurirwa nevarakashi, uchifurirwana na anonzani Mambara na Tinmark, kana kufurirwana na John Paradza, uchadzidzora motikari idzodzo une zvivanga or uine musodzi pamatama. Let it be clear now. But amai Dembo avo vasiye vainayo, amai Mutukudzi vasiye vainayo motikari iyo, naamai Chisamba nevamwe vasikana vakapiwa motikari, vakapiwa maako avo kwaJapreza, vasiye zvavo vanhukadzi vese vasiye vainadzo motikari idzodzo. But vanhu vese vakomana vakapiwa motikari, dzorai motikari idzodzo with immediate effect. I'm give you time now. Endai nemotikari idzodzo kunearest police station. Endai nemotikari idzodzo papolisi iri pedyo. Endai munosarenda motikari idzodzo. Asarenda ibvo nyora pasocial media. Or else, I'm telling you this, I don't want to repeat. Or else, you're gonna see the consequences. Achadzora motikari idzodzo uine musodzi matama. Ani mazona ka? Nyika yedu iri kutambudzika muzvipatara, muna mushonga zese, magetsi ari kudzima each and every day. Chivhare akatora mari akakutengerai motikari, achikupai motikari, achida kuchita ari ndibosa, akatenga ndege, akatenga chitondowari. Achamhanya soon, I'm telling you, my hours are totally limited. Dzorai motikari idzodzo, kana makafurirwa munangagwa wacho hatisi kumutya. Muri kunzwa here? Munangagwa wacho iye hatisi kutomutya. Dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Musafurirwe. Takamboyambira vamwe 27 tichataura tichini mamiriro achaita chinchadai. Vamwe takazenge takutozobatanidzirwawo ipapo, but wonaika. Now tiri kutaura izvi zviri kuitika. Dzorai motikari idzodzo with immediate. Japreza, dzora motikari dzauka, enda panearest police, enda unosarenda motikari dzepolisi. Zviri nani motikari idzodzo polisi imboshandisa dzisati dzaenda auction, ngadzitengeswe motikari idzodzo, mari idzokere kuyealth. Muri kunzwa? Japreza, enda usarende mota dzaukapuwa naChivhare. Ana Vandani, vafana vese makapuwa, endai with immediate, or else you gonna see. You think it ndinonyepa ka? Woza vamwe vafana muda kuzoona nemeso. Alright. Anyway, dzorai motikari idzodzo with endai panearest police, munosarenda motikari idzodzo nemapepa mukapiwa. Endai musarende motikari idzodzo. Makada kufurirwa namatamba, don't worry, we are dealing with him also. We are dealing with him in hours or don't worry. Tingasikere chitaurisa kabozi takataura, mune mchiti tinonyepa. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Nyoka yemabhunu iri kudedzera kuti dzoserai mota idzi. Yeye nyoka yemabhunu yadedzera kuti vakadzi hatina basa navo, ngavagamuchire zvavo, kwete varume, because mari idzi ndodzo dzingadai dzichinge dzichiita sedzirivaka zvipatara. Takamboitaura nyaya iyi kuti next time kana pakapinda imwe new government dzichatorwa mota idzi, of which ZANU-PF yanga ichishandisa strategy yekuti vese vanhu yavakapa mota vachakampenira ZANU-PF. Nongoiziva mega ZANU-PF team yevarakashi yakangwarisira padivi, hapana chinhu chemhara. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.